Numbers kana kutukuerengwa chapter number 23 verse 23 and 24. For there is no sorcery against Jacob, nor any divination against Israel. It now must be said of Jacob and of Israel, oh, what God has done. Look, a people rise like a lioness and it lifts itself up like a lion. It shall not lie down until it devours the prey and drinks the blood of the slain. Verse 24. Look, a people rise like a lioness and shifts itself up like a lion, and it shall not lie down until it devours the prey and it drinks the blood of the slain. May God bless his word. Amen. Sinzai staring pa msoro pe master ose tinona matamu ya mcheni tipakudanwa kwe staring mabiosa anofukama mazvita mangwana nano mangwana nenyasha uyai pakati pedu nokuda kwevhangeri yenyu tiri muzita Jesu tanamata. Amen. Guided from sorrow mbati wechigaro. You know, I'm a man of better credentials than kunua. I'm sorry, Reverend Bob rekaindi kutendei nemukana wakadai wamakandipa kuti ndishumire vhangeri panzvimbo ino sangano general Mwari pamusoro iyi. Muzita Jesu. Haleluya. Jesu muri muponesi munopinda zviro zvese pakufa kwangu kwese ndandifa tinogara pachone That there are people out there who are waiting to devour you, but the devil is a liar. Nesita neropa la Jesu kana tauye kuna baba tauye kumrizo upenyu mangwana nano ndo dombo kufurira Mungu wa doko hii ndo panda kupe visa reku
kubude kunze. Zara Yesu haleluya. Regard nyatse ko emphasize adifunguta ngano nyatso ndisiya ba. Zara Yesu haleluya. Ndinozi kudu. Very much adinya nyangu I'm not interested. Zara Yesu haleluya. Mwana ndakambe zitara kuti Kel. Q-U-E-L. Zika zvinorewe ndikati I'm trying to suppress kunuhwa. Zara Yesu haleluya. So ndiri ministry yekusuppressa ma standards ane kunuhwa mukati. So that I may go to another level. Ndo ndinomboti titapudzirane pamukana uno. Nezita neropa raJesu. Tina Mwari wanogona hama dzangu. Ndandichitaura paimwe nzvimbo zuro. Ndiri kuparidza ndichiti wakafirwa mazuva ano uri nani. Ndaunoziva kuti upenyu hwemunhu hwatoguma. Kunyaradze munhu washaya $3.50 echingwa kwakaoma. Zara Yesu haleluya. Tiri panguva yekuti Mwari anoda kudaidzwa mudzimba kuti nhamo dzitaramukire mudzimba dzedu. Ndakandichiti vanhu vari kutoda kunyaradzwa kupfuura ari parufu. Zara Yesu haleluya. Uchiti nhasi ndashande inokwane chingwa. Fiyo yobva yati tushu pamusoro pechingwa. Uchiti yafiyo ndaibata. Ukauya uchiti ndode yusa ndinotaura zvendinoda. Pakuda Jesu hama dzangu. Ndiye wandiri kuuya uparidze panapa. Pandakatraya kupa vanhu masolution ndichishandise zita renyika ino. Akanditema nematombo. Akati zita rewauya naro iri wakute kurarame panyika pano. But pandakachinja strategy ndikataura zita raJesu, wazhinji wakapenzera padhuze. Ndine zita riri nane kupfuura mazita yatakazwa kunyika. Glory. Nguva tiri ino inguva iri kutoshamisa yekuti unogona kufunga kuti Mwari hakuna. But chimboti vhurei dziso rakakura wona Mwari wako. Kwete kuvhure rakakura uchiona Satani nekutadza kwako. Ona Mwari anokugonesa. Ona Mwari anovhura masuo. Ona Mwari anokuperekedza kwese kwaunoenda. Ndiye anoti I will never forsake you. Jesu anopa Mwari anotaurira Joshua obati kwawakwenda hakuna munhu ari kuzokukunda. But tsunga Joshua, I might need a generation that knows that boldness is part and parcel of our lives. When the devil shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall raise a standard against him. When the devil shall come in like a flood, the Spirit of my God shall raise a standard. Second Chronicles chapter number 7 verse 14. But if I might shut the heavens that there is no rain, if I might send pestilence and locust to devour their land, kuti Mwari koroni otume nhunzi dzadzichataurwa idzi mukarime mapfunde kouye hwiza ari Mwari wazviita. Pana Satani pakati apo. Pane muridzi weupenyu wati ndavhare masuo for the sake of those who shall believe in me. Wachatsvage chiso changu, wachadana zita raMwari, wacharega zvakaipa zvavo. Woti inini ndamira naMwari panguva ino. Mwari obva ati zvaitika, it shall come to pass kuti I shall hearken to their prayers. Ndichateerere minamato yavo. Ndandini Mwari wacho anenge aisa dambudziko. RaSatani harisi dambudziko. YaSatani haisi nhamo, it's a temptation. YaMwari ndo nhamo manje. Zara Yesu haleluya. Satan akati uridofo is just a temptation. There's a God who can speak better things than the devil. Zara Yesu haleluya. We have wasted time focusing on the wrong focus. It's high time that
that we shift our focus and make up our mind. Knowing that God is able. The economy of Zimbabwe cannot determine your future. The economy of Zimbabwe cannot determine how far are you going. But the greatness of my God. The Bible says, according to the book of Daniel, there's those who that know their God shall do exploits. Why should I run out of Babylon, Baba? Nebuchadnezzar kutaura kuti apa paendwepo hatina mati mwari wayo wenyu yawowo kuJerusalem. Daniel ari pakati pezvakaipa izvozvo akati wanoziva mwari wavo wachaite zvikuru, wanoziva mwari wavo amazama fiwa ikapira wachaite zvikuru, wanoziva mwari wavo kana fizi taakunetsa wachaite zvikuru. Amid this calamity there is my strength, because my God is a greater God. Pakati pedambudziko pacho ipopa ndopendinotonyanye kuona Mwari. Vanhu vakandimaka ndechida ajoina ari kuimba dziso rako rakandimaka iro, ndinotoajoina tichiziva kuti dziso renyu rakandimaka iro. I shall do greater things because my God is a greater God. Ndauya naMwari zvikakarara mangwanani ano anoti paavhara hapana anopavhura, iye wachoka naavhura hapana anovhara. Ndani Mwari. And the Bible says he existed from the beginning and unto the end. He shall remain as a God. Ndauya naMwari mangwanani ano anabasa kuti wakarwara zvakasvike papi. Tina Mwari anorape zvinosvike panapi nezita neropa raJesu. Wakatata mudzetambo yekulimitwa kwako, tina Mwari anostrecha yake yabudiriro uchitofambe patambo yewakaronge urombo hwako. Praise be to God. Tina Mwari wanokona. Chechi chimbofokase pana Mwari. Pana anopedze nguwa kudhiererwa, nguwa yekunamata echiona kuti mhando yewifi yauya neumwe ngeini, echida kutsvaka kuti chini. It's high time that we focus on better things. Umwe musidi akataura mukadzi wangu ndikati haimboende kubhagwa munin'ina wangu unogera. Ndikati endorohwe pangi wobva waiswe mutsetse pasaidi. Ndikati hapana chanetsa ba, ndozvendiri kuzoda. Auya akarohwe pangi iyo kwakutomukomenda seri asi achiende kuchechi. Rimwe bwindi rinopedze nguwa richifokasa. It's the choice of his husband. Focus on Jesus. Time is not on our side. Time is not on our side. We are heading towards better things in life. Manero anondinewe shamwari. Ina handisi kuchamboite zvimwe ndati ndinoda kuzisa identity tobve pano. Wotaurira Juni wese akanyasimudze chando ndinotofambire mudhuze mwasakufa ndatapuwe simba izva. Bhaibheri randinowerenga rinotaura kuti vanoziva Mwari wavo vachaita zvikuru. The Bible says if you go according to the book Psalms 125, they that know their God shall do exploits. Vachaita zvikuru. The Bible has spoken. Who is a witch to stop my progress? Who is a devil to deny my access? Who is a devil to denounce me? The Bible has spoken. And when
say yes. No one can say no. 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 All right. Kutogura kana kuise muhomu. Ndaamuriwa hapana. Hapana supu inodzudza muhomu. Kutotemura uri muhomu uchitobaya. Ndotsvage ng'ombe kumusha uko richitorowe munyu wakakochwa. Haripo rina kana zizi rangoba. Saka haleluya. Ndikaindikadzike tsoka dzangu pabhuku rakanyorwa naJoshua. Chapter number 3 verse 5. And God told Joshua and said, Joshua my son, tell my people that they sanctify themselves. For tomorrow about this time, I'm about to do something. Because God, according to his plan, he knows that Canaan is something better for them. God knows in his plan that manna is not the destiny. God knows that possessing these little cities is not his plan. God knows actually in his plan that for them to loiter in the desert was not the actual plan. Nyanga tikacha huda hamatangu kucha huda kusikwenda kukenan kucha mana kusikwenda kenan kucha Baba. Yeah. Ngati Mwari waizviziva kuti kuone mvura ichibude padombo handina kuti ndakuda kukubudisai momwe mvura, haana kuti ndiri kukubudisai kuone zvemuri kufunga kuti munanai mana ndiyo. Tell my people Joshua that they sanctify themselves because now is the time that they possess Canaan fully. Hallelujah. Pane vanhu vanoita sevabatiswa maprojects but wakabate mpendero weprogress yavo achitengesa mafrisit anonga achifara. Of course you are celebrating, but I have come to declare an anointing that can take you to greater levels. For my God is God of levels. He take you from one glory and he put you to another glory. He take you from that glory again and he elevate you to another glory. So don't celebrate, my brother, when things are not okay. Understand and know your God. Your God is a greater God. I declare anointing once again that you have power in you. Chikonzero chari kuti daurana azvinatse kuti agone kucross Jordan. Across Jordan ndo mune mutambo wenyaya dzese dzendawerenga. Taratezo haleluya. Across mukazerenge pa chapter 22 pana 23 endatora hangu panotaura kuti amo anotanga kupamba zvimaguta echitora ndazvainge zvawo. Ndakambotaura mwanhu ndikati achitora asikana ndikati musaspire marriage ba, possess your marriage. Pana nakupinde mumafesi kudombocheka kuti mukomana uri serious unozviona se. Tell God that I'm now going. Wauya muzira yangu achiti sisi ngatoziye zvaari kuita. Inini I'm possessing my marriage. Pana anhu anospire progress daupenyu echikande CV haana confidence. Uri kundoti abereka unoti at least une effort yaisa. But I'm telling you to possess. Ukatendese CV pana inozi nunura ndakapia. Andiko kuti muning'ina wangu uri mujambanja ndosvika ndichiti musadaro musada ndinototi ndinowandire kusina muning'ina wangu
ndichiti musadaro vakoma musadaro ndichedze kutolimite zvinowandire kumuning'ina zvekumuning'ina zviwandire kuno ndiye uri kusaidhirama ukanga uchitsvake progress yeupenyu hwako itsvake zviri serious kana satani echikutera anokutera zviri serious kana echikudaro unokudaro zviri serious kana wakutoite nyaya dzako itawo serious. Hauti uchizemburira then chapter 23 ndisasairebesa maningi kune n'anga inokokwa an invited n'anga shamwari uye kuno ndaIsrael by now yanga yasvike panozi paMoab yagara ino Balaki unoona zvaitirwa vaAmorites nevamwe wakanga wapambwa ndaIsraeri ndobva aona kuti simba rine waruma isimba rekumusharukwa ndokunonokoka n'anga inozi Balaki ndoda kuti uye unditukire vanhu ava kana watuka hapachina progress ndione kuite sadaka rangu but eno munana inoitika pan'anga yakakokwa pakadzikwa zvipo goridhe nemari inodzadze zvipo zvinodzadze imba n'anga yakakokwa ichisvika handisi kuda kutaura ngezvekudhongi nekuuya kwaoba hazvisi paprogramu yanguva dzatifaka dzaracheso haleluya n'anga inokokwa ichisvika inotombotange kuomoka pachiprofita chekutanga ikati ndingatuka sei chakaropafadzwa sikazinge mukoki yaizve tawirirana isusu kuti uchiuya kuno uri mutukiwo hausi muropafadzi pati mutuki unotange kuite mamiracles akati chakaropafadzwa naMwari handigoni kuchituka mangwanani ano ndinoda kubvunza kuti yabvepiko n'anga iyo inorambidza progress muupenyu hwako kana paine mhando yen'anga iri mubhuku yakanyorwa yakatadze kutuke paine kukokwa koiye kundoti yatarisa kuti tiri musame blood ndautoite zvendani ngaitange yatondikonzauta kuti unoda here kuroyiwa shangu ndamangwanani anhu ndiri kutaura simba raJesu pamusoro poupenyu hwako. You have to know your identity, know who you are in the kingdom of God. You are called to go forward, not to go backwards. When we speak of advancing, you are supposed to emerge because time is now. The devil is a liar. The devil is no time. Now is our time, guys, that we advance. Uchimba pano unotende umusha kwako uchiziyo tindiriani. Kana Yesu haleluya. Haikona ukodadiranu kuti tisi tinoite zvokunamata. Wasvike koko ngati ndingada umwari wako. Musasamire mberi kwechechi kuti anhu akubika doro inini antombodai zvinotembe umwari wangu. Ite kuti ndaisoona echibike doro akauye kotoita sei. Ndituye kuna mwari wako. Mbuwe vaito. Muri pano maningi. Dzaracheso haleluya. Pakinyaya ndazobata ini ndakutopedza nyaya ndabata manje iri pakuti n'anga inoenderera nekutoropafadza. Inini ndade verse 23 ne24 and pa 24 tichamboti tandarei ndatopacho pendiri kuda. Kana Yesu haleluya. Ndoda kukutaurira musoro wenyaya wangu inini unozi the blessings of God are irrevocable. Kana Yesu haleluya. Maropafadza aMwari hapana n'anga inouya koomira ichiti inini handibviri ndazvakataurwa naMwari. It's original from God.
tikapire chipiriso iwo chenda ngepa altar pako wegase mprofita neng'anga yakoko unobuda ndobva ngoti no enchantment. No enchantment shall overcome the house of Jacob. No divination will overcome the house of Israel. And the Bible continues to say, Nanga ino party, and it shall be spoken. This is what the Lord has wrought concerning Israel. Amatamu ndi kutaurira ikuti ng'anga ndiyo iri kuti akuchina ng'anga unoti ukaisimu unokunde mwana wakaropafadzwa naMwari. Zvabve mubhuku reng'anga, zvabve padese reng'anga, zvabve padese reng'anga. Mangwanani ano nezita raJesu ndingada kuti uzive kuti wakaropafadzwa uye chakaropafadzwa naMwari. Kana dai wakabve pandunge hapana ung'anga unokunde akasanangurwa naMwari. Hapana kuukaba unokunde wakasanangurwa naMwari. Nezita neropa raJesu. Uwe munoti nguo tsvuku ndiyani kana ndakaropafadzwa? I'm born to go forward in Jesus mighty name. Amen. Powerful. Pane murume unonyora unozipira unonyora kuti Jesu mwanakomana waMwari. Zikazi dai mwati why zviti zikazi zvendanyora ndanyora. Saka Jesu haleluya. Here come Balaam. Uri kuti zvichazi ndo zvakanyorwa. Pane authenticity yekuti zvemuchatoerenga pane zvemaida kuti ndiite ini chitangai kuerenge zvakanyorerwa Israeli. Ezvino zvakanyorerwa Israeli hausiri muswe but uri musoro. Chakanyorwa naMwari chakanyorwa. We have come to identify who we are. Nezita neropa raJesu. Bhaibheri shoko raMwari rinoti ndinokuropafadza pakupinda nepakubuda. Ndo zviri kutokotwa mumwe mazwi ndiBharamu kuti anhu emwamwa ndidaidza ndaresva hama dzangu. Wakaropafadzwa vanhu ava. Kana tiri kutaura nezvekubudirira kwavo, iye Jesu unoti ndakawa murombo for the sake of the lives of those people. Waunoonavo ini ndakawa murombo kuti ini urombo hwangu hugoisa upfumi pane iwavo. Iwe nhasiwo ndidaidza kuzonotuka, ndauya kuzosarenda pamberi pako iwe mukoki. Anhu aya akaropafadzwa. You are blessed. Wakaropafadzwa uchitopinde pana unofanirwa kunange pabasa pako semunhu uruziva kuti wakaropafadzwa. Chimbokanganwa utungamidze kuti handisati ndabhadhara rendi yepe ndiri kushandira, handisati ndaane mari inokwana. Chimbozive kuti you are blessed. For your sake Christ become poor that you become rich. And the Bible says I will be with you everywhere you go. Kwese unoenda ndinewe. Saka hazvina basa kuti waende piva. Kwese manje uri tricky. Kana nekutoilet unoperekedzwa because everywhere you go I shall be with you. Kana kotere kuzvikwendetecha imarengo dzinobva dzarohwa kuda. Kwaunoenda unoperekedzwa. Enda nemperekedze Mwari, pane mari yangu yakarowera apa. Makazvinyora mukati munondiropafadza. Ndarajesu haleluya. Tina Mwari wanoite zviro munguva yedu ino. Ndiye wendauya kutaura. When Jesus is there, yeah, no one can say no. Aburume wako hapana nora.
zvingazonyorwa vanhu vari mumabako kugomo hazvingabati upenyu hwangu. Chakaropafadzwa, chakaropafadzwa. Wakati hapana kwaunoenda, but by the grace of God ndakatoropafadzwa kare. Satani wakairasa. Dana Jesu, haleluya. Nda akasara ouya, but tine wakatonga auya. Dana Jesu, haleluya. Mukaerenga John 10 inotaura ngezvokuti inini ndiri mufudzi wakanaka. Haleluya. Pane pendinoda panobva pasi inini wai dzangu ndakadziise mumaoko angu, that no one will snatch them out. Dana Jesu, haleluya. Kuti uri kwese kwauri kuenda uri kufamba uri mumaoko emusharukwa. Dana Jesu, haleluya. Nyanya ndosaka zviri important kuti pese pauri unofanirwa kurumbidza Mwari. In and out of season. Rumbidza Mwari nda uri mumaoko ake. Dana Jesu, haleluya. Tina Mwari wanogona wanoite zviro zvakatotaura zvacho ndo zvinozadziswa. Tine maexamples mubhuku evanhu wakabate zvinobatika waramba wakatende pana Mwari. Tarisai Elizabeth nguva yaakagara nyika ichimuseka nekumureya. Ndinozvipuruvha panozi mutumwa wauye kuna Mary unobva kuti Eliza uya waisi. Haleluya. Mutumwa uri kukote masoko enyika ino kuti pane akatombomutaura but ndoone zvezvaari. Saka Jesu, haleluya. Uchibve mudende rino iri pane akambotaurawo zvaakataura but hapana uroyi unokunda Israeri. Hapana wakambokanda nyoka dzawo but hapana enchantment inokunda Israeri. Uri wamuropafadzwa waMwari. Mukaerenga 1 Peter chapter number 2 verse 9, for we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, that we declare praises unto the Lord. Hapana chimwe chetakasikirwa. Buku yabhadzika padzase pacho ichiti ngokuti wakamutore murima akamuisa muchiedza. Ndawa Mwari zvachose. Dana Jesu, haleluya. Nyika ichoma tiri waMwari, hama dzichitiramba tiri waMwari, vanhu vachititarisire pasi tiri waMwari. Chakaropafadzwa, chakaropafadzwa. Ndauya kuzorivhesa mashoko en'anga. Pana vanhu izvozvi nechandochi atori mushwi pagomo izvozvi kuti hapana zvinopoita. Jessica irombe Dorcas tiri kuda kuti arware right now nechando imure mutori kumba muri kutofunga kuti mabrakti asi kukwana. There is need of kuwedzera but nganga iri kutopinda pachimhene pagomo. Ngazvisamboita. Asi ndauye kuota no enchantment, no divination shall be spoken of your life. I can declare this hour that death is not your portion because God loves you. You cannot run loss in every kind of business you do because chakaropafadzwa, chakaropafadzwa. When God opens a door, no one can close that door. Wangataura wakasimudze mapfumo akatomka akaita sei. Amwe akazoti paedza apedze kuite zvipiriso zvaipuke moto akaende kuchipatara korapwe madukuswa. But petakaenda the whole night in prayer, petaka declare, hey, ndozvitaura here manje. Ndakapoende munamato ndikati Mwari, pane munhu uyu handigoni but zvaakaita ngaamborware manyoka ari serious. Saka Jesu, haleluya. Ndosaka ndandabvunzo ndozvitaura ndimwati ndidimai ndikati ngarware manyoka nani stop kusvika auya achibvunza rubatsiro pendiri ini zvisinei nenini nemanyoka aya ndiri kutaure pano but munhu unouya akaremerwa. Kuti munoziva here pane anobatsira kana munhu atambudzika ngemudumbu munomhanya. And I stand in confidence because this atatsvaga by the way ini ndinogona kumunamatira. Ndiri kuziva kuti I'm the engineer of those diarrheas. Dana Jesu, haleluya. NaMwari wandinonamata.
Bayo tsvake solution vakusina. Dinda katumira dambudziko. Matasono bati ukandiroya ndikazizwa ndinokutumira moto. Ukandibata ndikakuona ndinokutumira moto. No, but at this time diarrhea baba. Wakatondipe mbiri ndisina mtala ye. Wozipendaka tomunamatira akamira. Mamba ndakanda to busy kuti hino akachiti mukabatwa ndiwo munoona gutu. Ibo wefato. Chakaropafatswa. Tinoda vanhu vanotitenda mangwanani ano. Kuti kana Mwari akati unoenda kure unoenda nezita raJesu. When God says you are better somebody. Thank you. Ndakaenda prayer ndodombotaura matestimony matatu. Ndikati Mwari manje kushuka akwira musuwo ndisina mare. Jesu haleluya. Pandandikare kuwetiba iyi. Nasa ndinazvire kuti ndichaishaya mangwana. But ndinombode grace ndindipreache. Kuti ndipinde pa next package. Ndamboenjoya zvegrace. Jesu haleluya. Ndinoona message nditi mukoma bhata apane munhu watunzire crate yeshuka. Inozi carton. Risati vaende kweriri kuenda pang'ongada wabhodha boti harakatongowandisa still. Ndikati mbiri yatanga yandisina. Kodosvika pamusoro ngoma. Vandiurire kumasoko akanaka chaizvo. Handizotauri ndainamatira kashuka. Ndinototi mazuva ano muri kusimudzire rudo murudzi. Ina Mwari anogona kuita zvino. When situations become tense, we enjoy in God. When things become tight, we increase our faith. The Bible says a prayer of a righteous man availeth much. And Elijah was likened to us. But he prayed that for 3.5 years there was neither dew nor rain. Watambuswaneko hama yangu. Tina Mwari anogona. Siwa kuti chakaropafadzwa. Ukati Mwari furai koni rinofurwa nezita raJesu. Ukati Mwari yangu yatopa inoudzwa nezita neropa raJesu. Amen. It's only you are a living testimony which is ignorant. Yes. You try to seek strange powers. And when you try to seek powers, you are initiated in danger. But there's a simple way. Those who trust in the Lord, when they shall ask anything, it shall be given unto them. Chakaropafatswa. Buku inobhati ukakukudza dori inofurwa. Ukatsvaka unowana. Ukakumbira unopuwa. Amen. Chese chauchakumbira. And oeranga Romans also. Those who trust in the Lord will never be put to shame. And shame ndo jambari robimba ngenganga dzinokokwa idzi. But those who trust in the Lord, no divination, no enchantment will overcome the house of Jacob. Regai ndiende yangu panyaya yeshumba iri pa verse 24. Buku yobva yati anwa ndibharana. Anhu ewandidaidzira akafanana neshumbakadzi. Ane ma-TV munomboone zvinoite shumba. Ina handinangu TV vanoonawo kwangu. Saka Jesu haleluya. My time. Saka Jesu haleluya. Shumba ino yechikadzi ndo inotovhima. And make sure kuti kana mwakaungana apa muri nyati inoseparata posare one kuti zvinyatso kubatika. Ngezvedo anhu kuti munoti arume ndo anofanirwa kutsvake chekuuya nacho. Shumba inoti tiri pano baba sarai mwaka
chengete twana. Hallelujah. Why did kufananizwa neshumbakadzi? Ine a boldness yekudonhese nyati nemutumbo iyo iri yechikadzi, and nyati yacho iri kuwage chirume. Hallelujah. Zvekoma kwenyika zvinodewa neboldness yafananidzwa neshumba inotaura kuti ikonomi yauya yakandikomba, ndinoseparata chandiri kuda muikonomi yakaoma, ndochiise pasaidi ndinatse kuchibata ndiri mugresi dzaMwari. Kana zvekuti ndakude kuroorwa zvasvika, ndinonyatsoseparata pachuru retukomana tunorembedza twakatiunganira utu, ndoseparate krimu yacho ndoibata, and it becomes my possession. Iyo kushaikwa kwemabasa kwakatipoteredza, ndinondonatsoserekete periri pacho ndichione kupoteredzwa ngekusina. Boldness likened to that of a lion. Uchindokaona kabasa kandonga kuti rerekerei Shumba manje yakanakira kuti yakanga yabata inoteka teka ichienda yombotsvete kucheka kuti hakuna mapere, because mapere anomirira kuti your boldness is likened to that of a lion. Hallelujah. But unaona munhu echiise musoro pasaidi kuti Mwari dai mwatondizwawo, dai mwatondibatsira. Iro bhuku rinobva rati uyai nesimba pachigaro chaMwari icho, neconfidence. Kana uchinamatire muriwo wokutodya undoti hai at least ndaone chekusesa ba. Uri confused. Mwari dai mwandipe repi manherwani. Zvinonetse hazviendesika kana kubudise ziya. I feel like eating repi. Rotouye mupureti. But you seek a long way. Those who trust in the Lord are likened to the boldness of a lion. You know, apupaite zvenyati yusereketa yobata. Nditeerere mumweya waMwari mangwanani apa. Ndamuda kuti ndiri mutaurire zvekuenda nazvo. Mwakwenda munosvika muchitarisana nesituation dzakambomurwisa kuti pataurwe kuzi inini ndine boldness. Iwewe kurambwa chimbomire pasaidi, ndakuserekete murume wakanga watora, musita neropa raJesu womudzose panzvimbo. Zvacho zvakazi zvinoramba woti ndauya musimba nezita neropa raJesu. By the way padeclarewa kuti mangwana nenguva ino. Tara Jesu, haleluya. And ndafara chaizvo munhu washe kuti pemwaparidza hapana pemwakati Elisha wakafunga kuti ndodhikireya here kana kubvunza Mwari ba. Wakandoamba ngekutaura zvaari kuda kuti zviwepo mangwana. Tara Jesu, haleluya. Inde wachinomukonza utatete kuti zviro zvimire mushe. Taurira Mwari kuti ndinoda kuti zvimire mushe muno. Wozoenda netestimony kuna tete kuti pendakanamata ndingadai ndakamudaidza. But too late for tears, God has come to my rescue. Tara Jesu, haleluya. Ndatete omunhu uri kuenda pamwezuro akatoputswa ngepamba ari kutoda kuti mufanani. But our God is there for you. Tara Jesu, haleluya. Tina Mwari wanoda vanhu wake, tina Mwari wanomira nevanhu wake, anowagonera. Saka n'anga inoi yapedze kuropafadza akabva ashaya kutowirirana zvachose. Zikazi mwakafanira kudzoka musha kwenyu, ndamwakundikana pane zvetamudaidzira. Tara Jesu, haleluya. Ndakumbode chechi ine mweya inoti takukusiya, ndakwetakabva newe kure, but taone kukunda kwako kwakakura muna Kristo nezita neropa raJesu. Tarambe watendi vanodzoswa mashure nemasituation, but tinoona vatendi vanoenda. Dhibhora anoti mweya wangu pfuura nesimba, pane rwizi rwakatore mukweshwa yavarume. Ndauya inini mukadzi woumhare, mweya wangu pfuura nesimba. Pacho pakafira amwe, nguva dzacho dzakafira.
akafira amwe anotya kusvika November. Unozoti November kumusha kwedu akunomira mushi. Mweya wako pfuura nesimba. In the boldness likened to that of a lion. Chakaropafadzwa. Hachina basa wangani wauya. Hachina basa wane unyanzvi upi. Munamboierenga musi. Unotokotwa ichidzi ndinoziye kuti chawatuka chatukwa zvachose. Chinoropafadza chinoropafadza. Ndo era yandakaona yanga iri pana Baraki mai. Munhu wakadaidza uri double. Umwe musi unoropafadza, umwe musi unokesa mai. Saka paakauya wakauya kune ane nyasha dzekundoropafadza. Pauchiite zvaanosomboita manje. Taomboda kuti uchibve pano aro yako ngaabatwe mweya wekukukomborera muzita neropa raJesu. Waikuwenga wacho uchita upaendi andoti aino ndiri kufunga kuti gore rino ndimboblesa umwe munhu endi ndiwo watange kuuya mupfungwa dzako. Wobva uziye kuti no enchantment, no divination shall overcome your house. No divination, no enchantment. Takumboda kuti acho asikabviringa kukesa uchibve patende rino pamusangano umwe tanga usvika uchiropafadzwa. Tana Jesu, haleluya. Pane anhu ane jambwa rekutoti ari kuda urorwa but uchivatarisa unonga utofunga kuti haakatororwa zvakatoita mukomana watopfuura. Ndapane jambwa rakapronouncwa mumvura nemumapako but waakutaure uchibva pano kuropafadzwa kwako kwauya nezita neropa raJesu. Hapana chakataurwa ndiMwari chichazoramba. Ndina Mwari unoti nemawanga ake takaporeswa. Chionekana neBP mangwanani ano, onekana neshuga iyo yakarisa, nemawanga aKristu takaporeswa. Pane zvirwere zvakauya muupenyu hwevanhu zvataurwa ngemunhu ari kunyanza but mangwanani ano hakuna kuuka kunogone kukunda upenyu hwako nezita neropa raJesu. Pane anhu ane potential yekuita zvikuru but akutorizaina ari pakutanga. Sara Jesu, haleluya. Chakaropafadzwa, chakaropafadzwa. Imbowevhatoni ndau togara pasi. Chakaropafadzwa, chakaropafadzwa. Ndiruzwe mwendiri kuti Mwari wadurure zodzo mutende rinoi. Uchibudawo mugeti tange kuone zvinhu zvichivhurika, madhoo echifamba. Sara Jesu, haleluya. Kunde chiwi hama yangu. Sini haifanirwi kugare pamutende. Pemunouya pakanamatirwa kana tikanyengetera tiri pamwe ukadzoka ukatadza wavhura futi dhoo kuti Satani pinde paunodira. Ndachiwi ndochega chakadonhese munhu panyasha kuna Genesis. Imbokurire chiwi. Bhaibheri rinoti musakundwa ngechiwi asi kundai chiwi ngezvakanaka. Sara Jesu, haleluya. Pane anhu ekuti wese paanondodarikana nemunhu wechidzimai kuti kuti anaombobarwa nehanzvadzi here yekuti pane chitsva chaaona. Enda unokunde chiwi. Chakaropafadzwa, chakaropafadzwa. Saka chako kukiye dhoo rinopinze kuipa kwadhevho muupenyu hwako nezita neropa raJesu. Mangwanani ano taakutonamata indatopedza ini. Want to pray. Sara Jesu, haleluya. Kuti Mwari ndichibuda pano ndakaropafadzwa. Pane zvingadai zvakataurika kwenguva but now this is your turning point. Upenyu hwangu unofa ndine mweya mutsvene madambudziko azopera. Mweya ndiye
zvafanana. Dauda utonamata uende kotarisana nezvacho zvakaramba. Paakapronounce wakanga usipo, but tiri kurivhesa every pronunciation made nezita neropa raJesu. Hazvina basa zvakaitwa munyanza kana kumapako kugomo. Tiri kurivhesa nezita raJesu. Chataudzwa naMwari kuti takaropafadzwa muzita neropa raJesu. Takaropafadzwa. Arukwanisa todo mfambe muye kumberi kuno. Timbonamata. Leo ari kunokunda.